Ladies and gentlemen, we are back again with the number one healer, the number one spiritualist, the number one Baba. Muzimbabwe mamina Baba Harare chete, but Baba Harare vakazoenda kwana Baba Mutongi. So inini is the spiritual practitioner with the philanthropist and the DJ. Tamboti kati motura Baba Mutongi. Baba Mutongi mazuva apfuura vanga vari kuVic Falls vachimbotamba nemvura dzinoyera saka tichimbovagamuchira vachingobva mukusvika. Baba Mutongi tigamuchire. Aiwa, tine mufaro wakakurisa chaizvo. Une mufaro? Wakanyanyisa. Mamutotete na bag. Unoziva kuti pane munhu angonditaiwa no Mutongi ndimbokwidze private jet chaimo kwete dzema 600 iwe. Kwete fast jet. Tachikurwa dzinodhura chaidzo. Yei, dzemari? Muri 2 idzo 1.150. Yei. Saka unonyanza unonga wakaita kudekara chaiko. Zorora. Sama muri 2 nani mani? Ipapo mani. Namai mwana. Vaina ndege yakati paya vamile company yangamina hayo. So now what I when I'm in Zimbabwe, it really seems like for you to make real money, unofana unge uri munhu wechitendero chine chekuita nemagenesi. Ndikuona ana SirWicknel, ana Scots, waona vachimba johane chichichi. Mimi ndikuona muri kudyawo mari, tikumbozviramba kuti mune mari but mudyirwa muri kuita nofunga munayo. Munhu anofana kujoina vechitendero ichi izvezvi kuti aite mari. Ngokuti mari kuti ive pamunhu ndiMwari anenge akuropafadza. Hazvinevi kuti pamwe wajoina chinotojoinwa isatanism kakwete kuchechi. Satanism joina zvikwambo pamwe ndo zvinonzi kujoina. Manje kunoko ndokuti toenda tokumbira Mwari, topinda mugomo, tonamata, tombira Mwari tiropafadzei. Toropafadzwa. Tozouya pamberi pevanhu. Ndazoziva kuti munhu wamadzibaba ngoonekwa uchange pamwe munhu anonhuwa weti ka vanhu havazviteri. Kana to wosumudza kana hapo kaudai so. Unoona DJ Sparks vachitarisa uko. Atazoti pamwe mweya wari kunzwa urubva kunoko auite waona. But ukange uri munhu akashambidzika, munhu anogara ari smart, uchigezawo nevanhu vanouya kwauri. Ini ndofunga kuti musi wakauya waona maGD6 maFortune anenge akapaka pachechi. Avashoma vanhu vanouya zvavo Maona 3 maGD6. Amaonda fiti mashoma. Yakanyonzi chiya. Wanasikemba makaenda kumvura. Ndinoona ana madzibaba hobo avagona kupfuura nepamvura vasina kurowa munamato kana kuchera mvura kana kuimba vari mumvura. Ndinoona mandipa example yaSirWicknel. Alright. Makaitewo izvo. Tatosvika ikoko tatombodzika matombo memyamborohwa nebopoma. Bopoma charakanakira even chero ana SirWicknel. Munhu wese ane mari ka unoteverwa nemhepo. Either ude, either uzvitende, either uite sei. Munhu wese ane mari wangu anoteverwa nemhepo kwete bopo. Because hama dzakwewo totone hama dzevanhu vakawanda vane mari. Mhepo haitarisi. Ndodzoka hangu pane vasina mari. This guy. Kuna munhu asingateerwe nemhepo kana iwewo. Kana inini pandiri panapa ndototeerwa nemhepo. Watanga neni kurotiwo. Ina nditerwe nemhepo. Mhepo irekedze kuteerwa. Noteerwa nemamhepo. Anenge awanda. Pamene pabopo malaria muchifirikiza mhepo. No, patende pabopo mapepeka unochigezwa minyama mhepo dzisingati chakanaka ona like zvinongova mumadzinza ona usauchinzidzinza zvakafanira kuti munhu zvinoona kuuraya munhu iwewo but unokatyakamara munhu yakubuda kumusha kwako but mweya dzinogezwa nemvura here baba kana unozoona ega mweya itsvina ndio inogezwa nemvura. Mweya itsvina usavanzi mweya itsvina hairisiskirire kungoti munge muri munotorawo kwenyu munotora chegumi here kwenyu mari munoitichi kung'anga inonzi makwati munotora chegumi bvisai chegumi munobvisa vanhu chegumi ana chechi kwangu ininiyo nditombodawo vana vanotambura vanotozviziva kuti mundara vanda mari
musana mazozera mari ndori bamvura ipapa abatsiri kuereba munozotorana nemweya yemanjosi ona patoenda pamvura pepe zvinhu zviya zviri riwo wada kunyatsoona kuti iwe ukamuka wakafifuka wakaneta kana kuti kungonzwa unza kumwe munhu anoti achifamba anonzwa musana kwake akatakura mabhegi anorema wakatakudzwa mamepo but ukaenda pabopoma pepeya ukanamata bopoma hatingoendi chero bopoma ka toenda pabopoma rinoyera ndo ratoenda rinoonekwa zvishamiso unoona pane nyoka ikakura pane uku pamwe bveyadisapia paunoona ona beba unoona kana chembere pamwe dzakatakura makate pamwe dzakapfeka zvichiri kwere baba dzangori nyaya dziya zviya zvazvisina nzvimbo dzinoyera panoonekwa chembere dzakatakura makate vanhu vabvunza vakaroona iwe usada kuita sewaibhadhiragwa panapo zvaurikutaura zvisati sewatengwa didi chii chauri kutsigire papa wakamboona chembere dzichifamba skiri rekuti muda kungotora chii muda kutora chaunga dzidza kudzika maziboys even chero tikachembere katakura makate kotinyangarika iwe unoziva here tikaenda padomboshava chaipo padomboshava rinorira ngoma nembira ivo vane mastendi kudomboshava ndokwavanogara imi mogara kudomboshava saka teererai ko zvakunzi titaurwa kwatogara tamutadzireko muchizvekwatogara isusu vamwe hatitototaura tinogara kupi akutaura mahouse number iwozoti tine vari kutitsoma here kusatotaura karodhi kekudomboshava kakadai zvoti vakada kugarira unoponderwa chandangoti munoziva ndezvai munyika munomu mune zvinhu zvemweya zvinhu zvechivanhu zvekuti kana nzeve dzako dzakavhurwa nemaziso ako achikwanisa kuona zvinhu izvi unozviona kana usati wambosangana nenyoka iri kutaurwa iyi kana usati wamboona akashura kekuona kana kachembera ndime vanhu vanongofa usiri kuziva uyu mfesi uyu ari kuhakira unge waya nasi uyu anyamuka kuhakira kaari kuita zigo hanzi unoda kuvhurwa mumeso nenzeve uone handisipakisi unoti the world is spiritual no everything is spiritual life is spiritual neiwe usati waona ukachembere kana nyoka kana chinhu chinoshura ndo zviri spiritual tikatozoona nephysical eye ka then it's not spiritual aiwa ipapa auone nephysical eye that's why imimi musiri kuzviona isu tichizviona because mamuna maziso emweya mune ephysical chete iwe mfesi apiwe mapanana chipa mabudisero no it's not like ndingati ndapiwa chinhu because mutongi haasiri ane mweya kuti haasiri yemwari anoona zvinhu zvepamweya chete pamwe mwari ndiyatonipasaaiwa but wanzwa here patangira nyaya uya anzi anga ari kuvictoria falls ndindamudaro zvaanga ari kuvictoria falls ari kutaura kuti ekuvic falls kubopoma rinoyera panozoonekwa tichembere tuchifamba kakasenga makate hakuna izvozvo kuvic falls mina ndimbokudza wamboone here kuvic falls zvinhu izvo zviripo pane dzimwe nzvimbo hapasi pese pese panoitika zvinhu izvo even chero pindura wambozoona here mubvunzo exactly mutongi hana kuenda kuvic falls kawani ena akutanga December anga ariko anozviona ndiri muchikopo but akambozviona here kahopo iwe rigweta rake iwe unoti munhu angasvike pakugadzira pano panouya vanhu kuzobatsirwa kutoisa ningini mutsinda kubatsira vanhu usina kubvira wamboona chinhu wani hakuna iskiri unofanira kurohwa watu vanzodarohwa ino sofa watu vanzodarohwa no wakomana vangona nguva ine zvavanonzwa but havataure but tuchembere tunooneka here noti wavanoona itoto idzi inyaya iwe sparks right ndechinji kundinetsa pana but imi munoenda mombonogezwa ndika pane mumwe mishonga here inozoiswa ipapo kana kuti unogona kunogeza ipapapo ndipindure pane zvimwe zvinhu zvokuti isusu kana kuchitaura kuti kugezwa munhu ka haingozi nyaya yengoti ungoenda pabopoma chete usvika ungonosimudza maoko utangotorwa nebopoma mukaka kana mazai kana raisi kana zviyo inini kana chinanogeza munhu toshandisa zviyo
nezvimwe zvo zvandozoshandisawo ipapo. Unonzwa wega, unobva ikoko wega nyama yako ichikuudza kuti panapa ndayambuka. Ukuona yezviyo ikayi inawe kuti mutongi kuti anenge akutodziva ma-deep secrets. But ndoramba ndikupa example ya SirWicknel. Wakaona pa wakari kumvura kune imwe nyika wachitanzi mweya inodai vachidai. Wakaona mari yakaita next esilumumba vaazvitedzera aenda kune Bahamas kanodai but mweya inodai next anzwa kuti esilumumba amillionaire ane mafuel station anditi imimi kuchechi munobhabhatidza vanhu mumvura munoisa shampopo here imomo kana sipo kana chii munongobhilivha mukambhabhatidza kudai hanzi tikamubhabhatidza anopinda mvura ari wekudhara paanobuda chiskwatitsva obuda akafa 3 days akadichichi pasina kana dilution oro chii mvura pake zvayo ndatsvaya mutoona kuti huku mbudzi zvinhu chichichiwena nobatsirwa kana kung'anga kana apa chivanhu atotora saiti iwe baba mutongi chitiudza chokwada ndiri imimi munoita zvechechi here kana kuti zvechivanhu because tikada kutarisa kuti iwewe unotoneskirire kuti pakaita vainyuchi handiti aiwa rega nditaure musada kundichikidzira baba mutongi kana muchiita zvenyuchi ibvai matondirumisa nenyuchi dzacho handiti but ndakaona kuti vakaita zvenyuchi imimi mangwana mune muga makutozvigona kukatonzwa kuitwa zvematachka izvezvi mutongi unotoswera wane ako matachka uchitumirewe ndezvechivanhu here kana kuti wafanana nevamwana madzibaba remember mbonda akanga ari mbori madzibaba obva azongomuka makuseni atiwang'anga ndo kwenyu here kana kuti chinhu hani zvachona but maangofukidzira mucheka wewhite. Aiwa ini ndiri mutongi indiri pamusoro peng'anga dzese ng'anga dzese kana sauri ng'anga kauri godobori no ndiri pamusoro pezvese unoona peng'anga dzese pamusoro pawo ini ndikasvika yangu vachibika doro vachitamba doro apa hapana mudzimu unouya mudzimu ukatouya ona tichi ndotatisa pane umwe wandakaona uya boat cutter anga aenda anobikirwa doro baba hakuna mudzimu unongosvika ungoti wobva watongogara sekuru wakadai so hakuna zvinhu zvakadaro hamsamapindura ndati imimi muri vecheche here kana kuti muri ng'anga inini handisi ng'anga usachinzi baba mutongi baba pindurai zvokuti baba mutongi tese ndana baba vesa rekedza ndikupindure chinotonga iwewe ukauya iwewe une mudzimu uri pauri pamwe mudzimu hausuda kuti unamate iwewe kana kuti uite sei ndinoutonga ndouenzanisa kuti unamate zvakanaka. Unozviziva kuti kune vanhu vanongofamba chero mapani mangoenda muzving'anga zvisina basa otongonzi une mudzimu ona vanhu munhu akangona munhu mutsvuku chete ototi hanzi une mudzimu kwete munhu mutsvuku chete kana iwe ukaendawo pang'anga izvozvizvi uende mangwani ukaenda pang'anga unosvika ukanzona asekuriwo but the end unotengeswa machira akawanda chichichichi but vanhu veve vakuzoya kwatiri tataza kuti no iwe wakatengeswa machira wakatizwa but hauna mudzimu hauna chinhu chauinacho iwe ndo basa rangu inini semutongi saka munorana muri anda chechi here kana kuti muri anda ng'anga? Aiwa ini ndiri mufundisi pandiri panapa mufundisi wechechi baba wakuremerai kupindura mubvunzo matora muri ng'anga here kana kuti muri chii baba andisiremera ataura asati auna muremera noti mutongi matambudziko anobatsirwa wozoremerwa netumubvunzo uyu kauyu hauna munhu aita munguva yakareba watowapindurwa herepa inini ndiri mufundisi wechechi here kana kuti uri weng'anga? kana uchinzi pamusoro peng'anga baba maregero kuti muri pamusoro pemaprofita waing'anga maprofita neng'anga ndiri pamusoro pawo vese saka muri kureva imimi kuti ng'anga dziri pamusoro pemaprofita maregero ndiri pamusoro pemaprofita yose iwe wagara une direction yako but ndiri kuti inini saka ini ndiri kuti sendi handiti ng'anga dzikagara apa maprofita akagara apa inini unoziva here kuti iwewe ng'anga midzimu ino ichisvikira pang'anga dzedzi unoona kutosumuka ukaenda na profeti vako vakatadza kukurapa iwe but ukarapwa neng'anga iwe ukapora ukatosumuka ukafamba handiri saka inini ng'anga nemidzimu handiishore ba ndinozvida even chero maporo anati watishora tida kuendera panyaya yekuti iwewe pachako iwewe unoziva kuti nyangwe nhasi iwewe kanzi kana tomboti example wasvikirwa mumusha menyu hapana munhu anokuda unoziva
ndoizi chavanokurambira chii vanhu panyaya dzekusvikirwa idzi chitonisanangurai baba Mutongi. chakuitika ndechekuti iwewe chinoita kuti hama dzako dzikurambe iwewe pakuti wakusvikirwa wakuona zvinhu zvakawanda bhozi mudzimu wemumusha une mutupo wako iwewe unoziva zvese zvawaita but patterns dzenyu dzamunoshandisa ka kuching'anga nekuchiporofita imi muri muporofita dzine dzakada kutifananei because tinonzwa makubvunza futi nyaya yemutupo uko kunonobvunzwa mutupo but kana tamunashe zvinhu zvese zvapfuura zvinhu zvese zvazvitsva isusu tine tisingachaere anything takuchi ana munashe tikubatsirei tibatsirei chiporofita chechipostori handiti ndo chitendero chega chakauya chikasvika chikasanoshora kana kutsika-tsika kana kukanda mubhini kana kunonzi kudemoniza chivanhu chedu chinhu chimwe chete handiti chiporofita nechinyakare chimwe chete havangozochinja zvekupfeka chete tikukufundisai uyu ubva patanga nyaya ka hatina chekuteerera bhaibheri ramunotenda ramunovimba navo rine vhesi inotaura rinzi be slow to speak and quick to listen. Kuti teererai zvakanyanya musawanze kuda kutaura sezvimombotanga mateerera saka mababa agara pana Mutongi pakazara uchenjeri imi mababa kana chimweya 1 kana ndirozi imwe chete pakamboenda kuseri pepa yaenda kuZespax takasara kare tarapoenda kuti kana Abrahama chikristu chamunoziva imimi chivanhu chekuIsraeri ende chivanhu chakagamuchirwa nevarungu because vaIsraeri nevarungu ganda rimwe chete zvakaita sei zvakafanana ndasaya muchiona kuti ana Donald Trump na Europe izvezvi vanomira neIsraeri vanomira nechokwadi Amene chokwa baizalezi ndoyegera ngene chitendero. Ichoona kuma China kune ma Koreans kune maji waite maIsraeli chakagamuchirwa ichocho. Ma China apinde mu same sentence nema Europeans. As my Europeans anokwanisa kupinda mu same sentence nema Jews nema Chi even though vasiri vanhu vamachire but ma Jews katatadza throughout history. Dzese hondo dzinana Germany dzezia ina we ma Jews. Izvezvi kune word inonzi antisemitism. Roduka shora ma Jews ukaita ukuda kudzikisira maJews kana chi unotobatwa nemhosva yekuti unotonzi hate speech but tiri kuti isusu chivanhu chavo chinana baba vavo ana baba Abraham ana chichichi anditi kunoko kobva kwaita chivanhu chedu isu vanhu vatema kobva kwaya chitendero chana Johane Masowe Johane Marange chichi anditi chobva chauya but pachinouya mweya wayo paunouya hausi kunodzikisira chivanhu hausi kunoshora chivanhu hausi kunodemoniza chivanhu actually unotoskonogamuchira kuti vadzimu chi variko wotoskonogamuchira kuti ng'anga chi dziriko saka Mutongi barutaura aroti ari padenga peng'anga ari padenga pevaprofita iwavo because vese vanozongonamata ivavo avavo grupu ravo iroro kunana ngotsvuku kunana ndiye Christians chaiwo vedu chaiyo hatichataure du mazita chakatsana wachiti pamusoro pemaprofita ese neng'anga dzese ini ndini Mutongi ndindovatongera mhepo dzinovateera midzimu inembereka ine zvakasiyana-siyana kune ngozi kune zvakasiyana-siyana zvezviriko saka ndozvandouya chete uzokamuna kuti uyu mudzimu uyu ndewechokwadi because mudzimu wechokwadi ukabuda unoziva kuti hakuna mudzimu unobuda iwe uri wega iwe pasina hama yako na baba wako mudzimu uyo hakuna mudzimu wakadaro mudzimu che unobuda pane hama dzako pana baba kwete unobuda utaura sawira utaura sawira yobuda mudzimu utaura ziko unotaura kuti kudinga pana ziko iwe mukadzi wako akatobunzi ari kubuda mudzimu ari mumusha makwe mumotomikira munobikira mukadzi yedoro muchidi munonoripiswa kwa mambo kuti maita zvemudzimu kumusha kwemunhu pasina hama dzake panyaya iyoyoka pane imwe nyaya ndoda kubvunza pane nyaya yakambotaurwa naTinashe Mutarisi amenoka namambo avarespecte mudzimu havana kana mudzimu vanongopepereka semhepo kwaenda mhepo zigwanokupandukira
zigwana kupandukira ukasara uri unofana kurespecta mudzimu yake aichokwadi kuti ukawabereki ayo but kokuyakwe beti midzimu yangu yakadzungaira vanhu vaimbi watarisoda wana kudzungaira vaimbi vacho vaimba kuti mudzimu watarisoda wana kudzungaira watarisa vakangoita kakudzungaira dzimu sina skiri mutarise apa pakulona wakadzungaira vanoitenda mudzimu iyaya baba wakadzungaira chaizvo vapi mudhara vanoitenda ndo vakawanda inini ndoyekuti vakuru vedu venyika chaivo vanonomira nemi mumachechi uko vachiti areruya areruya varunozoona vachiomberera chi ndinotori nemavhidhiyo vachitotendwa mutupo nemudzimu nemutii vachiombera mudzimu yavo chii chaitika panozwa pane handa stechu paipe unoti chii chaitika unotakamboona chii chaitika vanhu vakabvisa bhusu vakagara movha vachiombera utarise same reference zvanze same reference iyo unotarisa paiwakuti terera hanzi be quick to listen and slow to answer hanzi nebaible iyoyo utedza bhaibheri bhaibheri ndora uri kutoti yotanga waterera no ina don't listen to shit saka nebaible ishit zvakutaura hapo chinzonzo ukaenda una namadzibaba handiti tarisa vakuru vedu venyika pavanoenda kujohane masoro johane marange ningi kwavanoenda kwapomwazha pavanoenda chii ndo nzvimbo dzekuti vanenge vakanyatsokula down unoona vakanyatsogara pasi chaipo chaipo vakaita zveko vakati bhozi vanoziva secrets iri muzvitendero izvi chivanhu chedu nechipostori vanochinzwisisa alright ukaitende mberi ndandabvunza mubvunzo wekuti makanzwa Tinashe Mutarisi ambotaura akati hakuna zvevaroyi izvezvi of which mimika muri busy kuroyonura vanhu vakaroyewa what's your munokomentawo muchiti kudii kubva kupostira Mutarisi vana Mutarisi pepa ndiziva kuti vanga vamuka magumbezi varotei amana varoyi variko amana ndofunga ndakatokomenda papeji pavo ngati Mutarisi apa pakakuna zvakadaro bozi iyeka azvikatya madzi ndisingati hangu hama dzake pamwe dzonouya kwandiri but azvikatya madzi kune vamwe vanhu vanotomufambirawo vachienda samwe pamwe asati aroyeka aiyo hakuna munhu asingaroyeke wangu unoziva herewo kuti ukaita mari iwewe vana vako chavanogona kutya kukuudza kuti tiri kurota tichirara nenyoka kati mundara tiri kusangana nezvinhu zvakati aiyo kuya kwakuromba toda kuenda panyaya yekuti uroyi kuromba ikoko ndo uroyi wacho handiti then vana vako iwewe umwe angona kutosvika pakupedza chikoro kana kusvika pakuita sei achingorota achirara nechikwambo pamwe nenyoka pamwe yababa kana tasekuru akati yani wake but munhu kunze kuvanhu tobhilivhisa kungoso kuti hakuna mudzimu hakuna mwari handiti but chinhu ichocho iwo mwoyo mako aka akumanaka usiku handikudzai nhema usiku isusu pangwa chatomborari nembinga dzamunoti mbinga dzenyu zvepapo tisingarari tichienda nawo mapopoma vana vavo vamwe vacho nani havatorari hope mudzimba munokwanisa kuitira because apa paka amukwanisire kana kumboroya yetinashe kana kungoita something mavo mavanorara baba mutonga wakwanisa kuita because havasiri wemuroya izvi munofana kutoenda kuvaroyi vamunovaudza kuti hamukwanisire kuroya abati ndakanzoranzi ukaona munhu anoroya kuroya kwachona anenge achitogona kana achikwanisa takamira vachiti vanogona aya regedza ntauri pekuti iye Tinashe Mutarisi kuti timuti anogedza timuroye aone zvinhu kana kuti minana mumba make unoziva kuti iye pachake ega chokwadi ichocho chanotochiziva kuti varoyi variko 2 azvirevi kuti minana iyoyo inoitika then 3 hama dzake unoziva here kuti yo pamwe hama dzake mufesu iyoyo varoyi vari cold oda kuroya Tinashe Mutarisi akati hakuna varoyi kana variko muroyi aripo aiwa varoyi varichitumira nyuchi kokungomutumira nyuchi aiwa I think vanhu tinonyanya kudramatiza zvinhu izvi taifunga tikanzi muroyi pachayaka rusero pachayatuinechi mina ndikunze hazvireti kana uine mari evidence yekuti kune varoyi business yako unobva radonda hazvireti kana uine mari kana uri munhu anotamba bhora evidence yekuti kune varoyi chipo chinotanga kupera unoona ngewo utori nemari dzako vanhu vongotanga kuita chirwere chekutadza kurapwa nemadhokta ichokwadiwa andimbona zvandaura unoona ngeuine mari wotanga kungozvara zvimadzimukera
kuti paona wako pashe wani zvinoitenge tisina kukwana watenda se watoroiwa saka vanhu vazhinji like tombo Tinashe Mutarisi anenge achitarisa upfumi hwana vachitichiendete achona zvese zvichiendeka obva afunga kuti no dai varoi vanga variko zveshuwa ingadai business rangu radona ingadai ndisina chii handiti but uine matambudziko ekuti unenge uchitokandirwa nechi nevahama kana nevaroi ini ndotozvitematambudziko varoi varipo varoi ipopa yamatambudziko agara aripo varoi vakazara vakawanda ende imo mumusha make Tinashe Mutarisi hazvirevo kuti munewana nemari ndoda kushandisa matsanangurira vaita vakomana vatanzi matambudziko agara ariko kuchechi koko vainzi fire cast out demons mwenoku matambudziko agara ariko white chidzinga madhimoni white tichiti fire kana uchechi kwake datobonzwa achidisa chegumi kuda kudzinga udyi kana matambudziko achigara ariko kana zimusati ndiri kwatidzimwe ndopatinzvara saka varoi havashaikene nekuti matambudziko agara ariko no ndoenda kupindura munobata kundisezvo nechitaura ziko nachitininandika wataraiwo nyaya yekuti zvoni meyatera ndikuvatsiri aubva watobve panapo wadzidza anditi wataraiwo nyaya yekuti zvoni unaigona ngaine mari ndika but kubusiness kwake akati kumba kwake kana pane zvimwe zvikumunetsa kana ndasezia ndika ndikati matambudziko ariko whether pata muroi kana hapana kuti muroi whether pana dhimoni kana kuti hapana dhimoni napona zvintu zvakasiyana aiwa no tachokwadi muroi nedhimoni zvintu zvakasiyana madhimoni ariko but muroi akatosiyana kuzayoja iwe vapinda zayoja tanzi nambagotisa nongedzera neuroi asi kwaona kuti hama yako wauri kunamata naye kana chi anenge ari kuita uroi namata udzinge dhimoni iro kuchechi zvese zvinonzi madhimoni varoi zvese zvinonzi madhimoni rekuroya dhimoni rekuroya dhimoni ona zvinoitika bwe zvandikuona inini nezvekudaio zvakafanira kuti pamwe vati dambudziko zvakafanira zvirwere andika chirwere chiripo kunonga ndobhiliva kuti even cancer yandika sedhimoni handika kunonga ndobhiliva kuti chi handika but ingori cancer handikuona but tingazoti here isusu dhimoni recancer yandika toti uroi saka isusu ndopatiri kuti kana imukuti dhimoni uroi tingati here mane cancer ane cancer ndika toti uroi hurapo kana zviri kuna Mutongi madzibaba oro baba Mutongi munosvika wobva wata pane ushereketo hwakaitwa pane uroi hwakaitwa wonamatira munhu womupa munamato toti munhu anopora kana kuti anowanzapora tikaenda semu kune church kumapentecost kumasutu havasvika vachiti no cancer yaida chemotherapy chakadaro vanoti fire in the name of Jesus I command healing the devil of sickness buda vese vari kudzinga madhimoni vese vari kudzinga watingati uroyiwa vari kudzinga watingati mweya wetsvina sikasa tingati aiwa cancer yagara yariko nekuti taakutaura nawe uroi asi kana tiri kuchechi kugara machinga ine mweya tsvina yekumutera ndika iri mweya tsvina yekumutera tingati ari kuterwa nemuroi here no ona tiri kuti iye muroi wacho tofana kugona kupasanura kuti muroi neuroi witchcraft newitch handika nekuti mweya tsvina handika nemweya anogona kuzvipatsanura zvinhu izvozvozvo ngatingerega Mutongi ona chi zvakafana ipapo ka zvokuti iwewe Sparks inini ndiri hama yako ndiri muroi wako iwo ndinokutumira inini madhimoni angu uroi hwangu kufemba iwewe kwauri nezvauri kuita zvichigara munyama yako saka izvozvo kuna mumwe vanhu zati vanotorota pamwe ina makuva kunodya nyama but ari paari panapo otoudza kuti amai munorota minda unodya imimi motoina makuva modai otota sure mbuya vangu vanouya padhoo vachinditora tichienda unoroya saka zvinhu izvozvozvo iwe unoona kugadzirwa dhimoni reuroi even usina kuenda kung'anga usina kuenda unani mukatanga kutoroya kana kutosirwa uroi saka iringori nyaya yekuti zvine macategories zvine maclasses yese aringori madhimoni saka inother way kuti zvoni kuti hakuna muroi zvafanda kuna madhimoni saka hatigoni kuti hakuna madhimoni the same way ona tikati hakuna uroi handiti especially kana uri munhu anoita nezvechechi anobelieve in a church for you to say hakuna uroi yet in Bible muchitaura about witchcraft inotaura muBible countless times musarekere muroi aita sei dzimwe anaitaura no inini remember inini kuti varoi variko ndotozviziva kuti variko but ndikutira kuti tiite a meaningful discussion yekuti tinotaura mafacts kuti ngoti varoi variko varoi chii chinonzi varoi
andikuona bose vanhu vanosiyana kuna vamwe vari vanongoya kuzomundidzimbira kumboko ongoenda zvavo hapana zvawamboita havana mweyawanisira aya vanenge vatoita sparks unozeherewo kote mwana yozogera munhu bosina ndikwanisa kutoita kuna muroyi boati one point akamukanda ini ndakamboitandakamboitandarara mubame umwe mufundisi umwe gore anditi mai vake vakauya vakanditsikirira iwe vangochareva handinokudzai akaitika feya vakauya vakanditi vakabata mapatsi ndinaba kuti nyaya vatanga kuti timbame mufundisi nyayokutaura muro yakazera Ona Mutongi. Izwa zvadaroka ndakatsikirwa mudharaka ndobva ndabatwa apa pandasanda mbuya yakauya yaifunga ndarara kana ndasandadi ndarabva ndirwa matsikiriro ndanzi tsi voice robva raenda ndara matsikiriro mudhara ozva ndazomuka ka ndatanga kuti Jesus. In the name of Jesus, fire! Fire! Ndakuona, ona zvandaitira manje. Ndakuona Satan, muroyi, ndakuona face ndakuona. Momza yanga iri rombe. Ozvandaita sei? Yamuka makusense nobero ngedzobeti kumwana wayo namfundi. Pane zvaitika kumusha ndoda kutomhanya kumusha. Uriona chi? Iwe ndiwe watonyatso confirm. Kuti maKristu ndiwo anonyatso believe ine varoyi kudarika vanhu vese. Bosi kana Satan muroyi wemunhu. Kachimwana kuti Satan. Vanoti muroyi Satan. But andafarira ndikuti patatanga podcast inoyi. Ini naMutongi tisitega tantichiona zvinhu dzingaonekwa nemaziso enyama kazhinji. Tisandiona chembere nenge ri pamapopo ma. Tisi vanhu vangu vachitanga vanoona zvinhu zviri pamweya chete. Ayo chatasamba ndechoti pamapopo. Akamuka akagerwa. Ush. Ambo mukagerwa. Mukagerwa. Serious? Wakabatwa. Zvangu zvatanga usafamba. Everything has a farm. Shamba zvamira kufamba. Saka Mutongi amamuzera mukomana achita zvinoti zvinhu zvikazofamba ndike kuri wayo but it doesn't mean it's not that way. Ziko akuta problem kusatonzwisisa mazuva ano. Ziko nzonzwa ndikutaura inini andikuona. Zvinhu zvakona kusatofamba andika. Kwete nekuti zvoni waroyiwa. Poti pamwe paunonatsa unoeganega kuti hapana paka ndaroyiwa because pane chakazi zvitifunga kuti ndaroyiwa ndika is because pane something chitori physical kuti ndakatoona ndakufuma ndagerwa hapo eziya then ndinoti hapana pa something wrong pana pa eziya pane zvimwe zvongoti munhu haasi kufamba munhu anenge akadhakwa zvake nemusomboti kuti munhu haasi kufamba anofunga kuti mari inobva mumusomboti here kuti munhu aende kubasa zvinhu zvakazi kufamba tokoti muroyi here ari kudare ipapo ndopatiri kuti ndopanda kuti uchiona ipo panopinda ana Mutongi because muroyi musi wakakugera ukatofuma usina ndagerwa akaita mistake kazhinji kacho pawanouya hamuzvione hauone sign unozongona zvinhu zvakusafamba zvamira ndopaonera una Mutongi unomuti chimbondivheneka iwo ndimboita se vokuudza kuti alright tombotoenda izvezvi pamapako pane malaisi ari kubata unoona kugweregwere sina zvanotomboziva futi andosaka ndati waenda kuna Mutongi kune mwe munhu vanhu vakachitara neati totangobata muna Mutongi chona spiritual wakawanisa ayo izvezvi plus urikuona kuti abati Mutongi mumwe wedu utori podcaster mumwe wedu totodiscussa ayo bati pakuona hatina zera naye obvious ayo zera naye pamamaika apa kuona apa zvemweya hatisi kuramba bosi chaunga achona chaanozombo ayo panyadzimweya izvo zvatiramba but unoti uriona gap ripo why tiri kusungura wagerwa andozvamo mekacha wagerwa uye mukomana yanga netudretu wake twakanaka twaida zvinezvona twazisipo akabvisa azongouya ake kunhombo mukomana aigerwa ndinoti zvakatangwa yakati basa kudziva risobude apa pagerwa pane something like 1 year bvunzi risingabudi kukana aine zvaakadyara ipapa but mine wazvanita papa wakaipa vakambokuudza renyaya iyoyi avanandiudza but ayakazingabuda but namazona andichasaizike zvekutsakatsaka andichasaizike but ndinelingana na Mutongi ana masango ene zvavre vakaedza dzungudzungu sezvo zvizvizvi indiri kutoda kutoti hanekati nyari tingazodenda kumutongi ukararamba kwangu ndapapa vari pavu utichapakata here mura paprofeti kuda aiwa apa pakati kwapa atofanawo pakata
apakati pachikatirwe. What is good for the goose is good for the gander. no baba dakudze zvinoitika baba makamboenda kuZBC here baba ukaita se unotaura zvisizvo pati kunonzi kademu ingoti koba patanidzwa. I think sometimes vanotonzwa zvaurutaura usati wazvitaura busy zvotonzwika kuti kwakuendwa kuri kuenda nyaya because Bible pamunenge muchimukuita life handiti it's not life inosiyiwa ka enough time ngekuti munhu kaenda kusirikoka zvona zvinoitika ndakaona live yaitwa kwaprofet makandiwa it's like zvaitika mumwe vandikabona ndachibona kuti vanhu vari kuona vangava zviri kuitika muchechi handikuona nezvochibuda kulive 15 minutes behind. Right. Sa 15 minutes ndedzekuti vasanogadzirisa ati. Andiziva hangu kuti chi nepanozvitira quality because quality yavo iri pamberi. Atikuti kana baba national tomboti broadcaster nditi. Zvese zvamurikuita papa zvinenge zvichiteererwa. Murubanda. Saka tenchita time yekuti iwo kana tomboti waenda paredhiyo pawati inini nhanzi ndida umwe ndichisvika midzimu yangu inonzi mukabike dero ndosvika mudzimu yangu ndifurira kuti taura kuti ndikubvisa mutungamiri wenyika izvezvi kana ndichiya nditi time vari kutaura zvinenge zvichifanira kutambirwa inzowo ndizigwa ri kudaro ndaipanisa isong ochitaura bati pachirira song paunozodai wozonanzi vakuru we are charging you with contravening the presidential powers yakadaavanati hazvingadzi pamhepo waiziva iwo unoziva uchizotaura kuti chichichichi kusonga toriro ndozvinoitika ukaya panapa ndikaukataa anything chiri better but prophet kuda panguva yanonge uchitaurewo chetasakuteerera panguva yacho anoziva tokisira song zapana mutongi akaya panapa chikudhisewo songoita dhisewo yawa plus muri kuona kuti toda kuti mbodzokera pabasa renyu baba tisakanganwe kuti mimi munogadzirisa maproblems evanhu handiti zvimwe zvese tataura zvekuroyewa ndedzipi futi dzimwe nyaya dzamunotonga imimi sababa mutongi zvakafanana indongoti munhu wese ane dambudziko asi hapane timu repauk avakadzi vari kuenda uk tapota please yemambogarawo mudzimba dzenyu zvakanaka maneti timu yari kuhura boys kwete zvekutamba kungokumbira unoziva kuti pedhei ndoona kureceiva macalls evanhu vekunana uk chichichichi anodadarika na 200 but usafunge kuti nyaya iri kufonera murume ndeyekuti kudii ndeyekuti baba ndiri kuhurirwa nemukadzi mumwe wacho anotosiya toseta makamera chichichichi zvinongorekodha mudzimba mazongwana zvinhu zvakawanda but otonzwa mumba imomo sekuti chakashata right imimi ndiri mune munhu akambouya through inini zvakudamba ndatofunga aitaura kuti mukadzi wake ari kubleeda one way after aita chihure chichino chamainzi inini makaita ngatiitaurei pachinapa because mufesu yaitoti ndakaenda kwamutongi chichi but mutongi akazodii but mukadzi wangu akuenda kuperiod for almost 3 months achienda non-stop kana munhu ukaita chihure mahwani isitongoudza murume chete chamwana senda picture remukadzi wako nezita nemutupo tobva tangoita zvatinoita zvatinomuita ipapo panguva yatinotongomugadzira ipapo angoita silly mistake unoziva kuti iwewe ukaguma ini mukadzi wangu chara chifamba charari mukombi kangomuguma zvaungonzwa mafeelings chete andoteera serious andoteera saka ndo zvimwe zvandakaitira vanhu vakawanda saka you are confirming kuti muchinda akandibata ndimi makatonga exactly ndamuziva but hausi uroho here baba because muchinda uyu mukadzi wake amenoti ainzi ake ari kuuya here kana kuti achazouya epro kana macho but unoziva here kuti iwewe ukagara uine pfungwa Pussy is overrated, you know. Kuchanganisa pussy chaza mugumwa autangotoita saenda chida kupewa picture yemunhu wangu aiwa apachakaipa notonipa picture yacho tapedza kuitira kuti mubve mangondisotera pamhepo ipo pana
Sa muzosoteka ipo pani. Totopedza panapa. Pada picture ndinaro. Remuno wani. Tora picture. Tobva tangopedza naye kuti vakangoita musikanzwa ka. Tobva tangopedza nyaya dzayo. Bana ukatwa. Bwezi picture tikatore kure. Picture ririmo. Tobva tangogadzira. Mira man. Saka hapane pakatoipa. Sha, just after. It's okay. Right, saka. Pane nekupesa nditana zvaya. Naye ndanzwa pane video na SirWicknel. Maitana nyaya kuti zvoni Mutupo auna basa ene Mutupo unoita ngetago Mutupo zvinoita baba Johane amazvitaura zvisinganzwisisiki. Tinongotenda. Eti mimi motara kuti Mutupo wangu moyo ende panobuda zvese Mutupo wangu unopedza ma sports. Aiwa inini ipapo hanguka pataurwa na SirWicknel pekuti Mutupo wawo ndi Johane. Boys aipapapo inema. Unoziva kuti pane dzimwe nguva yekuti zvinhu zvonosvika pakurema. Panoda Mutupo wako oro either paunotovigwa iwe kwautosangana nehama dzavo kuti moyo zvafanira moyo ini Mutupo wangu ka vese vekurudziro wangu anotoziva kuti aiwa no moyo vasvika. Saka the same naye ukazviti iwe unoera Johane ka hama panguva yaunorwara paipa vanokutarisa kubva kuti Johane ngai azokumiririra and the end Johane wacho akasatadza kuya kuzokumiririra ka seMutupo wako ka panorema. Saka pane chimwe chinhu chotoona kutuka hama tichitaura kuti indoera Johane nandisinei nemi handichaera Mutupo moyo ndakuera Johane ende unoziva kuti panguva zvinozoita nge zvinokuremera zvakawanda hama dzongoti aiwa dzokereka kune Mutupo wako wani Johane akugadzirisira. Saka Mutupo haisi yekuti vanhu munoituka oro unodadira Mutupo wako nekuti sometimes chinotokuvhurira kuti zvinhu zvikunakirewo Mutupo wako. Ongoti kwa prophet kuda jozoko vane zvinhu zvakawanda zvavanenge vakakutendesa vafana bara vana vakatendeswa vakasiya jiti. Vari kunzi vakaparidzirwa vakasvika pakusiya chi Jona mwandeka podosema semuti wona mvura. Pasi pemuti. Chete umuti wokumba kwanyeza. Saka zvababa Harare paipa vangofana ngoramba vachita vari kuita se yavari kuita vachidzokawo kuchechi hapachino chakaipa ipapo. Plus baba Harare ndichotarisa ndini. Before vakuita zvegospel ndaitoteerera na Sparks nesong yavo. Baba Harare vakagara vachitoita zvegospel yainotikomborera. Pane song ya wakaimba na Prophet T-Fred. Prophet T-Fred vachiti handina kana plani. Zvinhu zvangu zvose zvakazunga. Sazvito kumbira vazoti chiuya ndinotisong iyo yakandisvitsa padhuze naMwari chaipo. Plus imwe chinhu chandinofarira kajiti this time aidzora full time. Ona padzaari kugadzirawo zvinezvi ajiti yakunatsobuda ya inenge ingori akangoita list jiti dzakuti kana kangoma kezvinyangu unotakanzwira kure ukake muchechi. Zvakara zvizonyazopfuura zvongorirowo paipa. Rega ndikuoneseka Pauro na anonzi Apostle Paul energy aitova nayo yekutoshumira but aingoishandisa kusiriko chete. Baba Harare energy yekushumira yaivati but kwayaingoshandira andringoti ka Baba Harare the same way yekuti ana Dr. Oliver Mtubuzi vakabudisa babra yeah me Lord I'm feeling low babudisa kuti dzikama iwe wakura vatukwana nodzipisa yemaratuku notiza nairwa magospel Baba Harare anditi I just think I just hope one day you will come back. Akutodzoka
but arudzoka zvake because arikuona Mr. Something, not there. Mr. Something baba ari kuya nazvo aiwana zvapane kakarwa izvi Uya ndachizi aiwa kakanyanya uripi Mr. Something, uripi asi unofana kutombomutsvaga uye panapa mberi musaona yara swadwa waendenga mekabhekantamba so kanonzi Slim. obva watongotamba ndiuze Mr. Something vanogara papi vanapateni pangu ngoenga dzimba dzinenge 5 serious pana Mr. Something na baba gwebo amaimbenyu munopisa ndikansela ora saka ngati chipesa yende baba Mutongi izvezvi manga makaenda mani mangu munogara kanyemba bonzo ya kudombosha kwedu kwatinobva kudombosha kunogara kuparinga kunogara angosema kunogara jinimbi saka dombosha yakatofa tikachitungwiza dombosha wakaipa and mama v mama dombosha wakaipa asi padenonobaze mawani oimbe wavia wewe wakakanaka akaiposta one less wewe kanaka kazoya wakazoni kudombosha andati isipoze yakaposta zabadeni bacho ayo badeni pacho mawani basi akatoipa ayo wangatadzi kuziwere papa mama v endinodya mama v ke mama v rice ndauya ndechikova saka baba Mutongi mama v tichipeta chipeta matatu aiwa toona kwakati kingman munongobatsira vanhu paindaneti right inzwa baba Mutongi anditi imba makaenda kuVictoria Falls muchipeta zvenyanditi manga makaenda makaenda nanizve maburitu nani na madam makatobvisa aiwa hai ndakaroreni alright it's okay umwana munhu angaise munhu wekuti zvonanzi akangobatwa ngunzo mafilms chete azviti kumunhu asina kurora akana yesatani neti anoramba ndezvipi zviri kupisa zvamakanobva nazvo kumvura zvamakanoona machembera achifamba vakakugamuchidzana izvozvi zvamai manje moto chaunoita kubvira zveipapo spiritual kana physical chaicho aiwa ziva kuti moto chechi saka moto uyu kwayo hausi kuzodzimurika saka zvaafanira kuti izvi zvimaiguru vangu vari pasaiti ndikutaura kuti kana mukaona send anetsa tisatokoti ukaona tisatiri kuti susend nadj Sparks mukaona vanhu ava 2 vanetsa munongouya chete kana muri padhuzewo munongoya nependi rake chete and akanoita musikanzwa kunze kanodzoka kakadai so kumba kari kadikidiki so sanozati kuti yozosvika uchi aiwa iyo Zimbabwe chai anzoka yadeso dzokera pane kamwana kachechi chodzoka kudzoka mukati ona tobva ipapo unozati kuna mwakadzi azva kuna mwe vanhu variko kumusoro uko vanoshanda vaona vakadzi vavo vanogara vachichema singai zvava muno muZimbabwe even chero vanhu vane mari vachona nevakadzi vavo vanogara vachichema kuti zvokutamba kuti havanawo nguva nani nawo nguva zhinji vari kuiwanzira kuvanhu vari kunze aona saka kozoita vamwe hanga masiyaiwo kana even chavanotofamba kana president wedu muno unoziva kuti zvinongodongogezwawo munyama mamhepo ekuti even chero president vangokufarira kuti mfano anogona basa ona mfano anogona chi ona saka zvinhu zvinopisa zvinokaya nazvo mfano anogona basa wouya anditi tokugezawo mamhepo ekumusha kwako ona takugeza mamhepo paunongoendawo president obva kuti mfano anogona basa obva ngonzi imba